So guys, ndoda kungobatsira mumwe munhu ari kuluza hope mulife, mumwe munhu ari kurwadziwa kana nekuvengewa nevanhu kana kuti nekusadiwa even nehama dzake. Ndoda kukuratidzai something ndasangana nerimwe post panapa, screenshot rapa kumafira kureva iyi. Screenshot ndautaura nezvaro. Nhunga mese munoziva nyaya iri kunetsa yaanonzi temba gorimbo, gorimbo o gorimbo, I don't know. Uyu weboxing. Akapiwa imba naThe Rock chichichi ari kupisa zvaizvezvi. So vanhu vakawanda muZimbabwe vari kumuposa vari kutaura nezvake, like vanhu vakawanda, but this guy haana kutanga kuita zvaari kuita izvi nhasi. Vazhinji vakatanga kuzotaura naye because apiwa imba naThe Rock, ataurwa naThe Rock and stuff, you understand. Vazhinji vakamuignora, vamwe vakamuitira zvavakamuitira, ofu chanzi da kupinda panyaya idzodzo. So screenshot iriri riri apa akapostwa nez ZFM stereo, asi handisi kutaura about ZFM, ndangosanganawo nepost saka ndabva ndatora ipapo. But ndoda kutaura pamusoro pezvinhu zvakanyorwa apa so that you understand zvandauti munzwisise. Ndafara ndaona chinhu chekuitisa nacho example. Pari kunyorwa nemunhu dango, muchange muchiverenga Omega dango briefa dango summarize zvanyora, angoti maZimbo mune drama, Temba paaizviitira zvinhu zvake, hapana akambomucheuka, hapana akatombomuonawo kana kuziva kuti Temba anoita zveboxing. Anzi pakazoonekwa naThe Rock akapiwawo imba and stuff, ndo pakatanga maZimbabweans akuchitaura nezvake, vaakumuposta, vari kumutega vachiti follow Temba, vachitega The Rock. Now vaakutaura nezvaTemba. Ukatenda paGoogle naye ukatonomutsvaga, akuwanika ipapo mabloggers akatomhanya kunotaura nezvake. But hazvirevo kuti mabloggers aya akamuziva iye zvino. Mufesi uyu aizikanwa nevanhu vakawanda vaimuziva, especially those vane following, especially vanozviti mabloggers, especially vanozviti majournalist, but vanga vasingataure nezvake. Chinzwa pane nyaya yangu, muZimbabwe ndo zvamuri, ndo zvatiri isusu maZimbabweans. Hama dzako dzinogona kukurasa, dzinogona kusatombokuchuka kana kuzva kuti uri kupi, because hauna chauinacho. Paunozongobleswawo naMwari, paunozongonzi waonekwa uina nhingi, ndo paunotanga kuti iye hanzvadzi yedu, yeye ndimukoma wedu, aiwa ndichakati. Kana baba vako vanga vakatokurasa chaiko chaiko, ndo paunotanga kuti mwana wangu wakutanga kukleima mwana, vakutoda madhene ekuti vanokleima mwana. Ndo zvamuri muZimbabwe. So ndoda kungokuudza kuti wangu, kana uine zvauri kuita mulife mako, kana kuti une kwauruda kuenda, kana une zvauri kufunga, une focus wangu, usachive kuti vanhu vanoti chii, because vamwe vanogona kukuignore, vanotokuona zvakanaka zvaunenge uchiita, havatauri nezvako. Kwoita vamwe vanokuataka. So uri mujeni yekuita zvinhu zvako, unogona kusangana nezvinhu two izvi. It's either vanokuignore kana kuti vanokuataka. But kwekupedzisira, kana wasvika kwauri kuenda, kana kuti zvakunoita, because kumwe kwacho hakusi kusvika ka, because hatingati Temba asvika, because Temba achiri kutoenda, you understand. Kana wasvika, kana kuti paita zvimwe zvinhu zviri kuoneka zvine musoro, ndo pavanochitanga kuuya manje kutanga kuziva kuti muZimba ndewedu. But gaya kuti this man, hatisi kutaura kuti pane munhu aifanira kumupa mari muZimbabwe, just kutaura nezvake. Akaonekwa nasamuwani wekumhiri makungwa mhino mangani akakurosewa, ndobva azonoonekwa nemunhu iyeye. Vanhu isusu vekuZimbabwe nhasi ndovakuta kuti mwana wevhu, mwana wedu, you understand. Saka zvimwe zvinhu zvacho usamirire kuti hanzi vandione. That's why muchiona tine mamwe maZimbabweans atinawo ari kunana South Africa nedzimwe nyika vari kutopisa even in comedy industry, vachitaura zvavo nechirungu, vakatoona kuti muZimbabwe hakuna kwatiri kuenda. Then kana azvinopisa ari the likes of anavana anonzani, this guy Moses, though ake is a half Zimbabwean half South African, and this guy Coca-Cola is a Zimbabwean, that guy. But do you think kuti Coca-Cola dei akatanga kungorwa neshona zvinhu zvake zvaari kuita zviyazvi, dai muchimuziva here? But unotozoona kuti zvimwe zvinhu zvacho zvinotoda kuti utombokanganwa vekwako, utombotiza nyika yako kuti zviite. Saka chinoita kuti usvike chii? Ignore, focus. Ignore, focus. Because ukada kuteerera kuti vambotauri nezvangu, ndakuzviramwa, zvazodai, hausvike. Ende ndozvavanotoda izvozvo, havatauri nezvako. Vanenge vachikuona, havanei newe, vanomirira kuti utadze, vakutsome.
kana kuti ubudirire vazoita sekuti ndio vanokuziva vazoita sekuti vanokufarira vazoita sekuti pamwe vanokusupporta but uningo katoenda kudhara vanhu kuZimbabwe kazhinji kacho zvatiri isusu tinozonyepera kuda kusupporta munhu but hatisupporte munhu from start especially kana usina mumwe munhu anokuziva anokwanisa kuti akubatsirewo kungoti hey this guy ngatimusupport hauna anokusupporta vanokutarisa sounge vasiri kukuona ndokuna kupa example yemumwe munhu this guy anonziwe kuBotswana William ya munofunga kuti this guy that guy yanga ari muZimbabwe ini achiita zvinhu zvake neshona ya mungodari pari handidai tingoita kunge taiti tingozi ah maziromo eh maziromo eh maziromo eh maziromo but unoti kuno vanhu vanotomufollowera maromo ake aita zvaari kuita ukatotarisa chimwe chinhu isi ukanyatsomutarisa so unyatsoda kunyatsodzamisa brain unoona kana akasimusekesa wani but people they support kuZimbabwe ah saka guys ka ndirungoudzawo zvangu uyu ane zvake azvari kuita kana zvari kuronga kuita usava nebasa nekuti vanhu vakakuvenga especially paunogara area raunotogara vazhinji vatombokusupporte because vamwe vakakuona uchienda kuchikoro vakakuona uchitambura ukatombonoba mango uchikuro uchiita musikanzi ukamborovana nemwana wepa next door so havatarisiri chakanaka kubva kwauri you understand saka usava nebasa nazvo izvozvo focus ita zvauri kuita unosvika chete ende kana wasvika ndo vachitanga kuti next door yedu akakura tichiona ah vaitoyanika hembe paline redu you understand so please focus sina usatombotarisa unogona kutozoonekwa na someone wekunzi agokubatsira so akubatsira vanokutsoma maZimbabweans vanonyeberera kusupport but ava support munhu from zero these guys